Inini mvunzo ndoda kupindura awa kana chinzi Sugar Mahamiga mukuona nyika yatatarisana nayo Zimbabwe zvinhu zvakaoma faneka 2018 utanga pakatanga 2018 zvino izvi nezviri kudhura saka mudzimba umu kana chinzi Sugar Mahamiga zvakafanana izvezvi pane tsaona dzekuitika mudzimba baba vanogona kuwanikwa negirlfriend handitika saka mukadzi anenge ane vana kumba saka mukadzi achafunga kuti ezvino zvimba muna hofu amuna Saudi amuna everything grocery andika achiona vamwe pa next door murume nemukadzi vanenge vachiwirirana zvakanaka saka uyachachiwa life yepa next door achiona kuti uyu zvinhu zvake zvikuendeka kuzvangu se zviri kusaendeka chakuitika isusu varume ndisiti neproblem kana muri mumba amai vachiti baba huyei time iripoka iwe mimi baba huyeo time iripo muchitandoro newano kana une lita iwo kana chimodoro umodoro wadhako oraro nemukadzi wako munamata murichi pamwe chete nekuti maraini mhepo dziriko zvinoitika pamhepo ka vakadzi handisi kusaidhira kuti varume kana kuti vakadzi tese tiri wrong mukadzi anogona kufamba akashama ka uyo anenge achitengesa anokutadza kana kutotengesa chizvinhu uona kuti ava amai ava ka vakanaka woenda mazano chakushanda mafoni newhatsapp ndoiri kuuraya nyika yedu fanika whatsapp nefacebook last time pandakaenda kumbari ndichinohodha zvinhu zvandaida mumwe mudhara aisona matsaga ayaya kudai vamwe amai vakapfuura vakasimba so kudai so kuona munhu vange vakasimba bekine vaazvisona maoko vazvisona maoko saka inini pandakabvunzwa nomwamba ndakati awi mudhara hana kukwana munhu uri kutadza kuita chi basa rako utarisa mumwe mukadzi ochiwa mumwe mukadzi saka isusu tese varume nevakadzi ngatigare pasi titaurirane chokwadi kuti nyika yedu iri kuparara nenyaya kusanzwirana mudzimba izvezvi aids yaspreada muafrica yese neworld yese hazvisurireva kuti africa kana kueurope kutambwa world cup vanhu vatitodaro saka sex ndo yauraya nyika yedu dai mainzi maiva pamashopu pa 910 unoona chembere inototora mwana mudiki yototaura saka rimwe dhe panaiparidzira wakadzi ndakati aiwa chii chiri kunetsa mumwe mukadzi zvanzi ai ndakanetsana nemurume wangu anga asinganipe zvandaida sex ndaimuti ngatidei anga asingadi saka varume murume nemukadzi vana havafanira kuziva situation yemumba vana vanofanira kuona chikafu chaitasi chauya vachinyemwererawo baba watengerewo mwana ice cream wakatengerewo mukadzi dresi yezvoita Christmas ka nenyuye tengerewo mukadzi umukadzi womusoro mumbendewo mahotero muchifaro nevana vana vafanirewo zadhirira baba namai kuti munonetsana nekuti mwana achashungurudzika mumwe mwana akasvika pakuzvitsikisa nemota aona amai nababa varambana izvinozvi vana vadiki vakuita chihure vakutedzera naamai vari kuono mwana achado zvake zvakakwana achado infomu chada bhutsu mwana achado ice cream saka vana vakuono zvinhu zviri kuitika chi muvabereki ndo mubvunzo wangu wandataura thank you so much Thank you.